mambo ndimambo ndekunobva vanhu mundiri chete. Some they just talk through politics and everything, but mambo zvese ruri muZimbabwe rinobva pamambo nzvimbo kwamutare kuchienda kuGreat Bridge Falls kuchienda kwainoenda Zimbabwe pana mambo. Nyika iyi ndeyemazishe. Kana hurumende isiri kuplaidza mazishe tiri kufamba tese. More shortage of medical things is not something which can be compared against the chief. It's something they should request the funds from the government. Azvipindirani munowaridza zvipindirani. Mambo ndimambo, mambo ndimambo. Ndikati ndipe chitupa chako izvozvo uchaona we've got an address. Vanhu vakura seri nepolitics dzakarasika unoona, but nyika iyoyi ine mudzimu, inazvo zvese zvinobva mumazishe imomo. That's why uchiona chimvura ichinenge isipinaya zvakanaka. There's something where you need to cooperate to talk to these chiefs. They know something traditional. Well, I am a Christian, but I know, I do believe kuti mazuva akafura kana paita drought paienda mune mazishe taura nemazishe vaiziziva kuti what are they going to do. The government is recognizing us. It's coming from afar, not today, from afar. They know the origin of this red skin. Usas promoted this in the second place, and these cars are 4-wheel drive. Seniko and road zacho. I don't believe moti akaita seMazda can go. Inogona kufa within 6 months, but dzinenge dzinoresista. 2, this makes me a chief in my area when I'm using such a vehicle. Ndiri mushandi wehurumende. And the second thing ndechekuti hurumende yaziva manje kuti pane mazishe, not in constitution. Yes, if they can go on kuchigadzira mvura kumashe mazishe roads, seni they've electrified in the town roads, but there is a little bit a bridge. It was swept by the past.